Sister, makadini? Tipe makadiwa. Ndingazive zita renyu? Zita rangu ndonzi Ronika. Ronika. But muri hama yemuchakabvu, muri shamwari yake? Ndiri best friend yake, ndatamba naye munhu yasati arowa zvinhu zvandakabata. Zvii zvamakabata izvi? Ichi chinonzi bulb kana kuti poto. Iri igwenya kana kuti pombi, kwete yebhasikoro, pombi. Okay. Saka basa rayo nderei? Ndo munoroerwa kadombo kadombo dombo. Rinonzi guka iri. Rinonzi guka iri. Okay. Vanozvifambisa sei? Vanotora dombo handiti? Voisa umu handiti ka? Drug racho iroro. Ehe, drug rinoiswa umu sezvikuitwa nauyu handiti? Apa kastroke kekukwevesa chi? Smoke. Smoke handiti? Kuochuna ka kobikwa kusvika kaita black mooma meso manditi vokaporesa vobakisa futi kakuchibudisa smoke manje vokweva chi Smoke yeye. Smoke ye vanoikweva ava vanoramba vakaita breath in iyo kutaura kwavo vanoti hanzi inenge isingadziki and then vozoiburitsa Buditsa. Kunze. Ehe. Inonhuhwa kunge jodhi kwete wets. Ichi chinhu ichi kaichi chakonzeresa Muno muHopley. Ah, chakonzeresa akaka nekuti kufa kwasawira wangu ka ndo chinhu ichi. Pamwe dai asina kupinda muchinhu ichi, dai asina sei? Pamwe dai asina kufa. Plus chinovapa chivindi chinhu ichi, chinovapa chivindi chinhu chinonzi dombo ichi. Vachaba kuuraya munhu kunomitira izi haazvifunge kuti kune Haambogendeki. ngozi kana kuti zvandiri kuita iyi, issue yandiri kuita iyi haiite, haiko handiti? Sepapa ndarasikirwa nasikaro wangu, best yangu, tichiri tuvana chetu apa ndasingazivi Hopley inoi andirwadza singaite sikaro wangu. Saka mutoriro uyu, mutoriro uyu dai mamboclear mabhesi awandisa. Saka iwo unotenga kupi mutoriro uyu? Unotengeswa kwakasiyana siyana. Indaitobotengesawo murume wangu akasungwa kandojeri abva azodzoka achitengesa mutoriro uyu. Iwo pawaitengesa nditi Eh. iwo waiwana kupi? Because ndo kwakakosha seri. Akatosungwa munhu wachiona kudhara. Akaenda kujeri? Ye akatanga kutosungwa. Okay, ari mujeri nanhasi. Achiri kurimaiza. Okay. Asi ivo vanowana kupi? Because zvinhu zvazvigadzirwe muZimbabwe kaizvi. Hazvigadzire muzi ini ndononge chii mutoriro ndononge kuuya kwauka zvinenge zvitori nevanhu vakati kurirei pamusoro mukati nekuti munhu akangoti njee kuti unongokurosa nowobhodha ameno munombozvinosikana ndimokuseri kwenyu indotononge unotouya nemabhosi chaiwo, mabhosi chaiwo chaiwo ndononge ndowanotoya. Saka bulb iri rinowanikwa kupi? Like unoritenga mushop? Anongotengesa muzanyango munhu aingosmoka anongotenga bulb. Matuckshop ese muno makangozara mabulb. Ichi kwecho ichichi. Ichi chimanje ichi kaichi malight enyu munesambaya. Right, ma-energy saver, ma-LED lights. Achirungu chondinetsa ndanditauri. Iwayo. Handimukana apa achinogadzirwa kapa chinocheka chosara chi L shape kusvika apa and then kunokuisa straw yekuita sei nekuti pakadai Yekukwevesa. ukweve mweya ubude ka. Ah. Saka ndicho chiita kuti mary azobuda mutsaga svike pakuzosangana nenjodzi nekuti chaimupa chivindi chekufamba usiku ende aifamba usiku zvosvamusika. Saka but mafiro aiti atirwadza. Saka pamwe chinhu ichi chikambonzi chalimitwa, ah, ndiona kunge munenge matotibatsira. Ko maleaders enyu like makansela, MP vanoziva here zvikuitika izvizvi? Zvikuitika vanoziva. Chinonetsa choti vanhu vanoita masaramusi munomuka nyange akasungwa nhasi mangwana otongaona achidzoka. Muno mumuHopley vanhu vanotoziva kuti nhingi nanhingi ndo vanoita mabasa aya, but vanhu vanotya kuti unogona kuti usadaro vanhu ndokupisira mumba. Munhu anenge akusevhawo life yake kuti ndichapisirwa mumba mune vana vana 4 kana 5. Chinotinetsa vanhu vakatakura nyangwe nehomicide nhasi papere one week tinoona vaita sei? Vadzoka. Vadzoka. Saka isusu tachiti vanhu ivava kusei vachidzoka ivo vachiuraya vanhu handiti? Last week pane mumwe akaurayiwa kumusoro, hapana wiki izvezvi amere handi mukunzwa. Saka manje zvinonakidza here vanhu vachifa kunge huku kudai? So mapurisa achona edu atinoona munomu vakanzi vasunga vanhu vachona unopiwa mari vodzoka. Kubva kwetu tonzwa kuti munhu atakurwa kana kuti nemapurisa aenda apaite one week anodzoka. Saka hatizivi kuti ipapo tobatsirika sei nekuti mbavha dzacho dzinongodzoka. Izvezvi handimukona rodhi yekumapeto 6 o'clock dzachayaka kwangonoti nzva vanhu havachafamba vanosvikawo kubira vobva vachangodedzera ndiko kuti mbavha. Ivo vanhu vachabuda here? Vachati mbavha yacho ndeipi? Vanokutorera foni vakuta ivo kuti mbavha. Ivo vanhu vachanga futi ivo kuti mbavha semusikana uyo ari kunzi aiti mbavha ivo achiti hure handimukuona. Paakapondwa ipapo? E, hanzi aidedzera kuti mbavha. Iwe wobva wadaidzira kuti hure. Saka vanonga kuconfusa futi chi vanhu. Sepapapo vanenge vadaidzira kuti mbavha. Unosvika uchibatana ukada kuti buda bhondi ndokupisira mba. Saka vanhu ivavo vakwanise kusungwawo here nekuti vanhu ivavo vanhu vamwe vari kukonzeresa munzvimbo yedu nekuti isvibe havana havasi 1000 kana 8 vanhu ivavo vashoma ndikunyebere vashoma vanotozikanwa vanotozikanwa vanhu ivavo uye polisi inovaziva polisi inotovaziva vanhu ivavo ndimukuru saka manje isusu tiri kuti ko vanhu ava vakambonoiswa mukati vambonogara vambonogaravo isu vanhu vambofamba kuseri uku munhu anotya unobva basa maseven handimukunzi seven o'clock foni inoenda mari watorera uri kubva unoshandira mhuri yako iye munhu ari kungosvika chese kungotorera vanhu saka ina ndinenge zvichibatsira dai vatibatsirawo pavanhu ivavo akasungwa nhasi kuswera mangwana adzoka akasungwa nhasi kuswera mangwana adzoka vari vanhu vamwe chete ivavo zvekuti yatosong yevanhu masite vanhu vamuromo plus vanhu vanoka kutya futi kunodoma kuti uyu nekuti anoka kutya kuuraya zvanambotaura zvekuti munhu anoti iyo usadaro paseri pemba yangu obva anzi ndokupisira mba saka mapurisa ngaashande ipapo vanhu ivavo vasvike kana kuma10 vakambovatora vakambonovavharirawo pamwe tinge topisi muno takutotya unofamba unogona kurarwa nehama iri kuzasi uku 8 o'clock uchadza ufambe muno wakutorohwa ngunzu unenge uchiti ndaona mumwe wangu wekufamba naye unoona mumwe apo mumwe apo wouti ndaona vanhu vekufamba navo vanhu vevo kumomotera vakukubata wakuenda nini semafira aita meri nangu andirwadza nokuti meri anda ito atori munin'ina wangu bcause ndakatombosvika pakutiza mumba kwamai yangu chake ndichigara pamba pava saka akandirwadza kana nanhasi ndiri kurwadziwa zvekutika hapa bhonzo chaipo best friend yangu yandirwadza takazongopesana hedu panyaya dzemadrugs apena hangu kudhakwandihandidhakwe izvozvo ndo zvandingangoti ndingangotaurawo ipapo kuti mapurisa dai atibatsirawo kunyanya rodhi iyo rodhi tara yatakaisirwa tatova mudambudziko.